mukati mekufamba mukati mekufafedza ndikutsudzula dziri kuitika matimu anosenyika ino ndinaro bhegi muri yezimbabwe ndati hombodo ndakazadza dzirimo dzakawanda dzirimo dzinoda kuuya kwamuri yezimbabwe apo dzinenge dzabva kwamuri dzigotongwa nemi zvakare ndine nyaya ndikataura ndezuro muri yezimbabwe yeBite Bridge Lutumba yandikataura iyi pamusoro pemurandarume anova munzi wedenga pasta kana kuti mufundisi muprofita wemwe kereke mutungamiriri akakachirwa rufu mukati mekereke yake mune mwana wesangano akafirwa nemwana vari parufu kudaro vanhu vanga vari mukati mekuimba vakamirira mutumbi kubva kumochari zuva rauya mutumbi iroro vanhu vakanga vakamirira kuti mufundisi vachauya kuzopetera vachauya kuzoparidza vachiparidza shoko rokuti mufafambe zvakanaka chikonzero nhamo iyi yanga iri mumba memufundisi ichokwadi mufundisi akazosvikwa naye kumapasti 12 akatobatwa nevanhu vakamira pakereke vachiti uyai kunoku chikonzero mufundisi anyari mumba abatwa mumba memukadzi wemunhu ndine nyaya yandiri kutaura muri yezimbabwe yemwanakomana ari kuti ndakura ndakuda kuziva dzinza rekwangu asi ndichida kuziva dzinza rekwangu mashoko andiri kunzwa naamai vangu handisi ndichaita sei chikonzero pandiri wabvunza vakapedzisa kutiudza shoko rokuti izvo unoramba uchindibvunza nezvababa vako ini ndakambokuudza here ko ndikakuudza kuti ndakakuita nehanzvadzi yangu uchaita sei mainya kubereka ndine nyaya yekugokwe muri yezimbabwe yevanhu vari kutsvaga nemapurisa izvezvo mushure mekuti izvo pane murume akaenda kunoba matoki maviri kana kuti mangarikuni aba kudaro vanhu vemuvhileji vakataka kurova munhu achibva afa polisi ikabata vanhu kutaura kwandita muri yezimbabwe ndakapedzisira kuziva vari vanhu vaviri vanhu vandovaridzi vematoki asi nhamba iri kumapurisa i14 munhu akatofa mushure mekunzi akaba matoki achibva arowa vakatonga vega naye baba Isabel ingo ndinogara tichitaura kuti musatonga mega kana makanganisirwa ndine nyaya muri yezimbabwe inospaka inonakidza yemurandakadzi nemurandarume vanogara munzvimbo inonzi Tenwood Gardens kuTenwood right murume ndoko anoshandira ikoko mukadzi ndokupinda mukati medhorobha muCBD wakachivembakemerekeasha ndakaita mukana wekutaura nevanhu ava chabvondoka chaputika mukadzi ndokubva kuTenwood ane zvaiita zvine chekuita nemabirth certificate ane tsamba yanga dzazopinda mukati medhorobha agozotora murume ndokuudzwa zvikanzi hongu amaika chinhu chatiri kuziva pambapedu izvi pindai mukati medhorobha so amai vanga vaone madhezi vachipinda mukati medhorobha vachifambira nyaya idzi vari mukati mekufamba vari musiti handizivi kuti ndimuna Robert handizivi kuti muna Robert Mugabere muzamasirisa akawanda ari mukati meguta kawamuka ndobva vasangana amai nemumwe munhu wechirume ndobva vanzi komirapo ka ndobva vamira kudaro ndobva vakandwa shoko ndobva vabvuma apo nemwana wani kumba kwani kumba kwavo ndokutopanana manhamba ndokuchinjana manhambas mukadzi ndokuenda murume achibva aenda vaenda kudaro mukoma KB kusora kwazuro mukadzi uyo akazopinda mutauni murume uyo anga nenhamba ka ndokufona yes baby uri sei ndiribo uri kopi ndiri mutauni zvikanzi ndomandiri zvikanzi une zvauri kuitira zvikanzi aiwa ndine tsamba yangu yandiri kutsvaga so kana ndianozvanzi kana wapedza zvauri kuita zvacho undifonera right fesika aruzasanga nechimoko muCBD vanhu ava vana motikari vanofamba netsoka right mukadzi apedza achibva afonera murume zvikanzi ndapedza zvandakaita sei zvandanga ndichiita saka toita sei zvikanzi ngatisangane pana 4th kune rotipoto vaenda vasangana kudaro murume muridzi wemukadzi ane mutwini wake ane motikari dzaanodhiraivha vachirenga kuda 4th murume nemukadzi uyu vadarika nepananenge vanoziva pana 4th paya kana muri pana 4th paya mativi mana ese muchaziva imwe nzira yekuti kana mukaenda naiyoyo kune lodge ndobva vadarika ifamba nemakumba amai kumagunde amai kumagunde jekesa musutu kumagunde kufambako vakanaka kupi kulodge murume uyu ane mutwini ane mukadzi uyu ndobva aona kuti hasimai gurira ndobva abata ngoma halo zvikanzi komai guru ari kupi kwanzi shoko rakatira ndekuti iwo mukadzi wako aripi matwinzika zvikanzi apinda mutauni panizvo zvikanzi but ndiri kumuona izvo zvani munhu vari kufamba naye haizvo sizvebethis vanhu vari kunyatsoratidza kuti pane kuwirirana zvikanzi allright murume avataka kufamba chera uchambogadzisa moteke kuti sere zvakanaka semunhu ari kuziva kuti ari kuenda kwaari kuenda hana nguva asi uzati aridzoka nguvai ndokutevera vanhu hamene pakangorasika pamwe anzvengo ndobva abvunza vanhu palo zvikanzi aiwa vapinda mukati
Yes. Pakadzi vapinda mukati muka panga patiri zvimaminutes zvokuti asvika achidopinda kana pareception aritoona kuti vanhu ndodarika vachitoenda ndobva agara pageti zvikanzi shamwari mukadzi wakunamba kuudzanirika apinda muloji. Yes. Saka inini ndikagara pagedhi repaloji hapana kwandiri kuenda iwewe kana uchikwanisa manya beyond deep down beyond deep down beyond deep down yeah yemeniwo varoi havana piro mumba mukoma KB kana zvakuda kubuda zvinobuda kana zvakuda kuonekwa nguva yesvika nekwena zvinoitika murume akakwanisa kupinda mutaxi ndokusvika mukati meguta redhorobha reHarare vanhu vasati vabuda muloji ndokutogara nemunin'ina wake yese pagedhi vakamira kuti vanhu vabude hatitoda kudhisturba vanhu mudzimba pamba pebasa panapa kana vanhu vauya vakabhadhara kwavo vanenge vachiti basa ravo raita sei zvaita hatikwanisi kuita noise takugara padhoo kumirira wedu ndogara pagedhi timu rabuda mukomake mukadzi achingoti ba ichokwadi chikomba wow handi yezvedu vakufamba nemukadzi ndokuenda kumba kwababa vemurume uyu kwechikomba ya baba vechikomba zvikanzi mwana waindambara uyu mudzimai wedu atinayo nai murume zvakamira sei ndakuchibvunzwa onda kuita mukana wekutaura nechikomba nai baba mange muchizviziva here kuti mukadzi wemunhu uyu zvikanzi ndanga ndisingazive regai ndikuudziwo mashoko andakaita sei andakaudzwa ini chandazoona chokwadi panapa ndechekuti kwaakataura kuti ndiko kwaanobva kuTenward ichokwadi asi kwanhu vakataura nawo nechimiro chaari kurarama ari manyepo akati ndinogara nehanzvadzi yangu namai guru tichigara kuTenward saka inini kunyangwe dai ndaizoda kuuya ikoko ndaisa kusvika nekuti kumba kuna tezvara right nambuya saka izvozvi ndinofunga kuti tiri kutotambawo zvedu munhu wangu ari free chandanga ndichiziva ndechekuti inini ndini ndiri kubira mukadzi chikonzero ndiri mukadzi wangu mukadzi achibva fonirwa ipapo mukoma KB akambotanga achiramba kusvika atiuyawo kuona murume wake ari mumaoko evanhu ava so mukadzi anotaura iye ndichitaura naini amai mange makanganwa here kuti mune murume right zvikanzi handira kumbokanganwa pane zvamunofungidzira here kuti zvakaitwa nemurume uya musuya ndozvoita kuti nhasi ndite mumwe murume vanoti ichokwadi ndindapinda muloji mune chikomba ichokwadi ndine zvandaita tanga takatodzivirira asi mweya wandibata ipapo nanhasi handikuni kupindura ndakaita sei asi ichokwadi ndini murume hapana zvakandikanganisira asi izvezvi handigoni kutsanangura kuti sei ndakada murume uyu sei ndapinda mukati memba iyi ndiinaye saka nhasi hama yemukadzi uyu itoripo pamba nemukadzi uyu vari kurongedza zvinhu zvemukadzi kuti vaite sei vaende havo so murume ari kushevedzera achiti iye ndine vamwe vari kunditi inini shamwari inzwai mashoko andiri kuzwa nevamwe varume nevamwe vakadzi handiiti nyaya yangu ndega ndisina vandazivisa vakafanana nemanext door pamwe chete neveukama vanogona kundibatsira pazviitiko zvakadai o pane vamwe vari kuuya vachiti shamwari unozviziva here kuti nhamba yevakadzi vakaonda nezvikomba asi asati azvibata asi zvinhu zvaungaparadzira mushe kuti mukadzi aende gara nemukadzi wako vamwe uri tondipopotera kuti zvawaita zvakaipa zvatanga newe here zvokudzinga mudzimai handichanzwisisi asi inini mwoyo wangu chaichaiwo uri kuti handikwanisi kugara nemukadzi wandakaroora anopa rudo kuno mumwe murume vane mhuri yakura sei vane mwana 1 saka izvozvi murume uyu mushure mekubata mudzimai wake ane chikomba vakutomurongedzesa mudzimai kuti aende asi kune vamwe vari kumutini zvawaita wakanganisa waifanira ngogara pasi nemukadzi wako mutaurirana mobva magara mese asi yari kuti ini handikwanise ndikativedzera pfungwa dzevanhu uyezve ichokwadi here kuti vakadzi vakawanda vanogona kunge vachizviita saka ukabata mukadzi wako gara naye womuregerera saka nyaya yaunzwa nemuridzo mudzimai ari kuti zvandafunga inini ndo zvandaita izvo asi kune vari kundiblema kuti wakanganisa mwana achakura unerera mwana anoda mai vake unoziva here kuti mukadzi wako uchazotora achazoda mukadzi wako kana kuti murume ko achanoroorwa mukadzi ko achanoroorwa murume wachanomutorawo achada mukadzi wake achada mwana wako nokuti mese muri vaviri uyu achada kuroora uyu achada kuroorwa hamuna kukanganisira mwana here
0713-938-538 icho chemuharare muri kuti kudini nacho. Tine mashoko ari kubva yokutandarira waita sei. Ndo zvinodiwa nevateri. Tarisa nebaba Isabel zviri kuita mameseji. Morning Kanyemba naBhozho, mukadzi uyo wekutenrod hana kudzingiwa, aenda ega sando kumutwini wake murume uyo. Ngasiyane, hanzi ngasiye aende munhu akadaro hagarike naye. Ndimutsiroka zimuto hanzi pabhabha apo kuEpworth kwachiremba. Ndinonzi Vincent Mutizwa, ndiri paRockview Park. Baba Isabel, hanzi mudzimai uyo hana kudzingwa asi azvidzinga ega pamba pake nokuda kumabasa ake. Ngarowe pasi. Hanzi sando kumutwini uyo akagona. Saka ndogara nepfambi mumba nokuti vakadzi vakarorwa vazhinji vari kuita chifambi here. Chakaipa hanzi chakaipa chikaitwa neruzhinji zvinoreva chakanaka here. Ngatisadaro hama. Ndini kwanyangadzwa ndiri pamakaha mutoko. Baba Isabel, saka ndogara nepfambi mumba nokuti vakadzi vakarorwa vazhinji vari kuita chifambi here. Chakaipa chikaitwa neveruzhinji zvinoreva chakanaka here. Ngatisadaro hama. Ndinonzi kwanyangadzwa ndiri kunoku kumakaha kwa mutoko. Kuri seko kumakaha kwa mutoko. Regai pari zvino timbonzwa mashoko ari kubva kuvasawira vedu veDSTV. Tiri pabudiriro. Regai tinzwe kuti vamwe vari kuti kudini. Vakadzi vazhinji takungoita ngavasamu. Hanzi vakadzi vazhinji takungoita ngavasamurambe. Amai. Vakadzi vazhinji takungoita ngavasamurambe. Ndamai ningi ku Hatfield. Iwo varume ngavaitewo, hanzi ngavangoitawo wani zvekuba hazvinakidze munhu wese. Hameno kana manzwa message. Vakadzi vazhinji takungoita hanzi ngavasamurambe. Ndinonzi mai ningi ndiri kuno ku Hatfield. Iwo varume vanongoitawo wani zvekuba hanzi ngazvinakidze munhu wese. Mainingi. Isi chakanyanya. Ibatakazike. Varume vanorwadziwa kana variwo iwo vazviitirwa zvingani zvavanoita isu vakadzi tichingogara navo vanomhanya kudzinga bhohere. Ndinonzi maiti. Maione rinye chikoende baba bati. Yes. Vakadzi vakusaidi ravo. Varume vakusaidi ravo. Isi tiri kuti zvakanaka here kuti mukadzi akaroorwa abatwe nechikomba. Zvakanaka here kuti murume ane mhuri yake aoneka achibuda achienda kumwe. Right. Kwete kuti vechikadzi kana kuti varume. Murume uyu waita sei akazvibatira mukadzi uyu akamuroora. Mulojipfe. Hey! Baba Isabel. Saka panoitwa sei apa? Ndiri kuona kuti nyaya yacho man to man. Hakuda man to man. Asi yakazotaura sokuyo. Hayo izvozvo. Sokunyembera. Right. Regai pari zvino timbopinda kamuchitoro nevasawira vedu veRoy Ino Solar Tech. Timbonzwa kuti chibadura akati tikabuda tose ko anozovaka ndiani. Mashoko aya tikabuda tese saka achazovaka ndiani. Icho kwadi muri yeZimbabwe ka napata ndiko rega ndikuzise ndichiso chandinacho mukoma keyboard chokuti izvo ndinonzi Obed Chiutsi. Ndinotsvaga baba vangu vainzi Herbert Muwana. Vakasangana na sisi vangu mugore 1986 kusvika 1987. Vakasiyana nehanzvadzi yangu ane pamuviri. Zvino mwana wake akuda kuziva kuna baba vake. Akuda kuziva kuna baba vake. Ange ari musoja aishandira pa KG6 kuma 1986. Kana pane angamuziva ngandibate pa namba dzangu dzinoti 0785 671 400 0785 671 400. Ndini Obed Chiutsi, ndatenda hangu kana veukama mukandiziva. Icho kwadi muri yeZimbabwe ndiri mukati mekufamba nekupapaidza wamukaseko Isaac baka dzakafana nekuzivisa zviri kuitika. Vanosara vakabata asi ndichikudza kuti pari zvinhu zvipfupi but munosara makadzibata zvakamira sei. Sokuzivisana kwatinoita nepenyu kuti zvakamira sei, zviri kupi uye zvazofamba sei. Right. Ndotangira padombo shava. Padombo shava pane mwana ane 1 week asingaonekwe ari musikana ngari form 1.
asi nasi pa next door pawo pazowanikwa pamugodhi ulipo uine munhu mukati. Mapurisa vasvika ipapo haasati abudiswa, saka vasati vaziva kuti ndiye anga achitsvagwa uya here kana kuti ndeumwe. Mwanasikana ari kuchikoro ari form 1 anga ane 1 week asingaoneki, asi pa next door pane mutumbi uri mumugodhi. Mapurisa atozikanwa, vanhu vakatoungana izvo, but havasati vaziva kuti anga achishayikwa uya ndiye ari mumugodhi here kana kuti ndeumwe zvakare. Chidombo shava ndobvapo ndopinda pagokwe Chidoma, right, ndokwana Munyaradzi. Pane mudzidzisi weprimary wechimwe chikoro chiri mukati menzvimbo igokwe chemowa kwaChifinjelele, right, akakumbira umwe mwana wevamwe vabereki vari muvillage kuti regai ndigere zvake mwana mwanasikana we grade 7. Zviya zvekuti vati vabereki ava vanogona kunge vachikundikana kufamba nemwana nenguva yaanoda panyaya dzedzidzo, saka ndikakumbira sezvo ndiri mudzimai wangu ndogarawo naye tichimutuma tichiendesa kuchikoro. Ndobva wagara naye. Nasi mukoma KB vamuka vakaenda kumapurisa, mwana uyu grade 7 ane pamuviri, zita riri kutaurwa dzidzisi. Ndiani akatora mwana kuvabereki vake achiti ndoda kugara naye? Mudzidzisi wechirume kuti chidzimai wechirume. Ivo vabereki vakazvibvuma, vakatowirirana kuti kune mukadzika vachibva toendesa mwana. Asi izvo zvimwana ane pamuviri pane mwana ari kuti ndepani, ari parikutaura kuti ndipe mudzidzisi. Iye mudzidzisi anga achigara nemwana. Mudzidzisi uyu ane mudzimai here? Ane mudzimai pachikoro ipa. Pachikoro. Saka iri kunzi kudini nyaya? Ande kumapurisa ndekune fainawo. Ende haiperere ipopo zvakare, kana kuri kuti abatwa nemhosva kana chiri chokwadi inenge yakuenda mumatare edzimhosva. So asati akuti ane mhosva dzimwe dzenguva kuchataurwa kwezita, asi pamwiri pawanika mwana ari pamba peche pamudzidzisi. Mwana akura sei? Grade 7. Amai ameno ndopinda pamutare mukoma KB. Pamutare pane pamba pane mwanasikana ari mwana mudiki ari kungoti paapinda chete kana muri mumba paachingosimuka chete ipapo moto wakutopfuta. Kana akudarikana paangobira chete kunyanya akapinda muchimbuzi achidzoka chete moto wakutopfuta. Mwanasikana uyu anogara nani? Anogara nevabereki vake. Akura sei? Pamba ipapo primary level. Pese panenge angopinda moto uri kupisa here zvinhu kana kuti uri ngobvira chete? Uri kutopisa zvinhu, ngandu moto wakutopfuta. So vasuza richakonzeresa chii? Pane here mwe midziyo yakatotsva? Pane midziyo yakatotsva nevamwe vari kutobatsira ipapo, zvokuti vanhu vari mukati menzimba vari kukadzika zvekuti nyaya ine yafanira kuti kutoiva naye last week, but ichiramba ichingoenderera mberi, iri kuenderera mberi nanhasi ichiri kungoenderera mberi. Saka vanhu vachitadza kuziva kuti chii, nekuti mwana yakatomboendeswa kumwe kwake mukaendesa ikoko kuchibva kwafuta moto zvakare. Vabereki vati vafambere nemwana kuti vanzwe kuti chii chiri kukonzera? Kufamba kwavari kuti asati vatiudza kuti rimbori dambudziko but vanhu vakunyanya kuvhunduka, vanhu vari kugara munzvimbo kuti vachazosara vakaita sei kana mwana chikuti pose paangopinda chete moto wakutofuta. Pakaipa mutare pakaipa. Right, muri yezimbabwe chandina chedare panapa ndechekuti mukomana ari kutsema achiti ndakaroora ndave munhu mukuru ndine mhuri yangu, asi hakuna munhu asingafanire kune dzidza rekwake, nokuti kuziva kwedzinza rekwenyu ndokunoita kuti ugorarama. Mangwana panoda chikaranga chinoda inini chinonzi chinoda kuombererwa kana kuteketerwa nevarudzi vangu, chikonzero ndine rudzi. Ropa rese rinofanira kuva rinoenda. Vakuru vakati gavi rinobva kumashuviriro. Zvandiri kurarama ndiri kumusha kwaamai. Amai vangu ndinoti sekuru kune verudzi rwekwaamai. Mutupo wekwaamai hauzi mutupo wangu, asi kuti ndigoberekwa inini kusangana kwemurume nemunhukadzi pachibva pabuda inini. Saka ndodawo kuziva rudzi rwekwangu sezvakaita amai vangu vari kurarama ruri kwerudzi rwavo. Saka ndiri kutaura kuti inini ndakura kusvika pandiri apa handizivi rudzi rwekwangu. Mandiri kufamba nditonzi izvo zvimwe hazvisi kufamba zvakanaka, unoda kugara pasi nerudzi rwako vagokuomberera vagopira zvinhu zvako zvigofamba, ini handiruzivi. Ndafamba bheki ndokufugama kuna amai vangu. Amai, kwandafamba ndiri kubata zvakati kuti ndisashanda kuti mhuri dzangu dzisagere zvakanaka, ndiri kunzi verudzi rwangu ngavagare neni pasi vaiti kuti zvinhu zvangu zvigofamba. Ndimi munoziva kwamakandiwana, wamakadanana naye kusvika nhasi ndavepo, ndimi munoziva amai. Ndokumbirawo kuziva rudzi rwekwangu. Ndeni oroshiwiri bheko wakachiwemba kemeniti aja ndakudzoka muri yezimbabwe nemashoko mhinduro kubva kuna amai. Amai vanoti mwana kwanakomana unondinetserei? Akakutsvaga ndini, dai pasina ndinonga uripo here? Ko ndikakuudza kuti ini ndakagara nehanzvadzi yangu kana kuti hanzvadzi yamai vangu kana kuti werudzi rwangu ndikubva ndasika iwewe, uchaita sei? Ndo mashoko ari kutaurwa namai. Mashoko ari kutaurwa namai. Kana ndakakuita nehanzvadzi yangu ndikakuudza kuti ndakakuita nehanzvadzi yangu uchaita sei? Inini handina kutsvaga kuita sei, ndati ndinoda kuziva baba vangu ndiziva chapera zvinhu, asi ndo mindiro yandapiwa. Ndaona kuti mindiro ndiye kundidzinga kubva mandiri, saka ndikadzokera imhosva here ndichivabvunza zvakare, asi ndichaona seiko simba rikuramba ndichibvunza. Saka ndosvika riri riko ndisingazivi hama yangu.
mwana uyu ndiye yega ere akaitwa naamai baba? Iye ari kutaura akazvimirira iye. Andina kuzosvika kumashirika kuti vangani vakaitwa, but ari kutaura iye akazvimirira achiti inini kana ndakubvunza mai vangu ndo zvavari kundiudza chikonzero pandakaberekwa ndakurira mudzinza ravo. Right. Kureva kuti ari ega pachake. Ai, ane documento kana kuti birth certificate Zvese zvaari kutorerwa ndizvokumba kwaamai vake. akatoreswa naamai. Naamai. Amai havasi kuda kakudza mwana komana kuna baba vake. Vakangopindira kuti ko ndikakuudza kuti ndakakuita nehanzvadzi yangu uchaita sei? Hai, chakanyanya. Mukoma Gebi. So mwana ndiye aunza nyaya. Mwana ndiye aunza nyaya. Ndoda kuziva rudziro kwangu ini. Amai vari kutsika Zvimwe madziso. zvandiri kubata zviri kuti kwandizoda rudziro kwangu. Ndoita sei? Ndoramba ndichitambura here? Iye anoziva kwandinobva aripo. Ndikaramba ndichitaurawo ndinotenda potso. Saka ndiite sei? 0713-938-538 0713-938-538. Hanzi kudiniko rega timboverenga mamessages ari panapa. Zimbabwe imi munoziva bhaibheri imi. Kanyemba naBhozho National FM iri kubvira moto. Bhaibheri chairo rinoti mukadzi anorambirwa chipfambi ende akazvibata ega. Avo vasati vabata vakadzi vavo ngavasafurire kunze kwekunge amuregerera hake vanonga. Ngatipe advice ekuti unogona kudzawo kamwana wako. Mudzidzisi uyo ngavasambomutonga, ngavangomuramwira mujeri wozoonaka nezvake after 42 years. Mwana uyo handifunge kuti ana sekuru vake pangasai angazive baba vemwana here. Ndinonzi Hita Nyakaringa baba Ropa ndiri muCBD mudhorobha reHarare. Hai, tarisawo nezviri kuita WhatsApp platform. Mukadzi uyo wekubatwa nechikomba akakanganisa ngarove pasi anototishoresa semadzimai. Ndimutsiroka makudo pamatakshop ebhutsu pambare apo. Ndinonzi mai Brandon ndiri mumbare. Muri seko mumbare nhasi mai Brandon. Amai vari kusunga upenyu hwemwana ngavaudze mwana baba vake. Ndinonzi Shaba pabudiriro 5 pariseko pabudiriro 5 nhasi 0713-938-538. ndiri kuona ka Mr. Mukwashi vapindira ka mustudio kubva ku DMR 8th moving training specialist. Wauya Kanyemba. Ndinokutambirai kane maoko matatu chaiwo. Mukadzi akangobatwa nechikomba kungosiyana naye. Murume uyu akagona kuramba pfambi iyo. Ndimutsiroka madhamu wangu mai anenyasha Nyamowa nemwana wangu Anashe vandinawo pano. Mbuya nasekuru anenyasha Nyamowa. Edmo Tafadzwa anesu anenyasha Nyamowa kwa Rusape. Ndinonzi Traimo Nyamowa the original baba anenyasha muchina muhombe pa Westgate. Pariseko pa Westgate nasi ndozvauti timuti makachibata kuti dzi tsika mwana tsika National FM radio. Kana kuti hasi kuwanikwa saka vanga vachitokutsvagai. Vamwe vanga vachikutsvagaika vachida kubatsirwa kubudikidza nenhamba dzemubatsiri uya wekuchinhoyo makataura kanezuro pamwe chete kane mubatsiri wekumarondera uya weCentral Rocking System. Alright, musati mavabata vanhu ivavo pamwe chete kane kuvabatsira. Regai titaure naBaba Kwaramba marketing executive kubva kuH Solutions company inoita kanezvema incubators. Baba Kwaramba mamuka sei? Mangwa kuti kune mwana wake akura wakaita nai mwana nasisi wake. Munhu ari kutsvagwa zita rake anonzi iye Traimoshora ndiye aitsvagwa. Ndine urombo kune munhu akazondifonera achiti ndikuda kuti mugondipawo nhamba dzemunhu ari kutsvaga Traimoshora. Nhamba dzako nekuda kwekuti foni yangu inozofonwa navanhu vakawanda ndakazodzitsvaga ndikadzishayiwa. Iwewo wakanga uchida kuziva munhu atumira meseji yaTraimoshora, ndibate ndikusanganise nemunhu akasenda meseji nesoro. Right, mugobatana kana chiri chokwadi mugowanisana. Mangwana ndichadzoka neupdate yepachinhoi yenyuchi. Pane payavi vanhu 5 vaya vasina kuenda kunopupura asi vane nyuchi mudzimba dzavo. Vaviri zvakare vakaenda kunopupura vapamba ipa. Hey, vese vari kugara pamba pemurume akafirwa nemudzimai. Ndo pavari vanenge vachida kukubatai munobatika sei? vanoda kundibata muri yeZimbabwe. Munondibata panhamba dzangu dzisina chipomerwa. Ndati nhamba dzisinganyadzise idzi dzinoti izvo 0771 545 025 0771 545 025 neimwe nhamba inoti iyo 0736 263536 0736263536. Ndapota musabipa sa agogo. Every day is a Friday.
Waite pamwe chete na Clemens Mashonganyika mwana wemukuwasha rikiti vuma.